Tiri kuwana mibvunzo inbox about mavideos ari kutenderedzwa neinformation iri kutenderedzwa yekuti Minister of Foreign Affairs wekuZimbabwe is hunting Commander Geza kuti wakwanise kumubata whether ari muZimbabwe kana kuti ari kunze kwenyika, wobuditsa claim yekuti Geza ari located muSouth Africa. Saka tikunzwa kuti vanhu vari kushamisika nevidhio neinformation iri kusekileta iri kuclaimwa nezvigananda nevatumwa nezvigananda vakaita press statement nezuro. Asi regai tikupei proper information. Commander Geza is protected by the people of Zimbabwe. No one has the capacity of touching that man unless kana wabvisa Mnangagwa first. As long as Mnangagwa aripo ndiye akatobatwa, kwete Geza. Saka musateerere information inenge ichida kudzorera vanhu kumashure. Revolution iyi iri kutungamirirwa a genuine agenda ine a clear mission. Zvigananda hazvina kunzi ngazvifumurwe chete, zvakanzi zvifumurwe, zvisungwe, ndo patiri ipapo. Saka maside shows avanenge vachiuya vachifungidzira kuti they are threatening Commander Geza the revolution as a war, izvozvo hazvishandi. Tinoti pasi nazvo. This revolution will never be defeated. We cannot be defeated nevanhu 200 ka. Wana Mnangagwa, wana wake, Nana Garwe, wana Muda. And you think kuti the whole of Zimbabwe we are afraid of those handful 200 people? We are coming on them. Izvezvi we know what they did. Level of corruption yavaita munyika iri very legendary. Kusvika pakuba Mazoe Dam. Mazoe Dam yakabiwa kana Mnangagwa nemaChina. Zvinhu zvese izvozvo zvichadzorerwa kukanzuru yeMazoe kana nguva yakwana. Mamaini avari kubvuta izvezvi kune kumwe takanganwa zita kuri kunzi kwakatobuda goridhe last week iro, wakatoisa fence. Tinoti pasi nawo. Saka makomrades, musavhundutsirwe nevanenge vachikutyidzirai vachithreatena part of your commanders. This revolution, your commanders are protected by the mass of Zimbabwe. They are protected by the people of Zimbabwe. Hapana munhu akaprotectwa nemhuri yeZimbabwe anokwanisa kubatwa nezvigananda as it stands right now. Saka musavhunduke, zororai henyu, garai muri muhomwe yatakaiswa iyo inokwana munhu wese. Tidhile nazvo zvigananda kusvika zvinhu zvanaka. Tinotenda.